Saka inini ndakubva kwandakabva ndopandakanzonzi mwana atemwa nedombo. Mwana atemwa nedombo. Tozofunza kuti dombo racho navuzikanza aiwa matombo ari kublastwa. Tsanangura kuti pakange pasina chekudzivirira. Vanhu vaingoblasta pasina kuiswa zvinokonzera kuti zvizokonzeresa tsaona. Nzvimbo iyoyo yakaitwa ngenzvimbo dzimwe dziye dzinera like zvakandi muno zvapano nzvimbo dzimwe dzinera lokuti gomera ari kwirwe ndozvakaita nzvimbo iyoyo. Kuno kumabvuku murume asiya mhuri yake, vana nemudzimai akazvitakura mushure mekunge awirwa netsaona yedombo rakamutema aenda kunonamata. Nekuda kwemutemo unonzi uriko kuchechi yeMasowe inovarambidza kubuda pachivhitivhiti, umwe wevarume akanga aripo pakaitika tsaona iyi atsanangura, asi chiso chake chisingabude achitsanangura zvakaitika. Tanzwa kuti imimi ndimi manga muripo pakasanganikwa netsaona naMadzibaba Philip. Mungatitsananguriro wero kuti zvakafamba sei, makasvika kurini uye makanga maenda kupi kwacho? Takataenda kumuteuro, iye anga ane muteuro waaida kuitira muMadzibaba, so unonzi Madzibaba Dominic. Saka aida kuwaitira muteuro, saka aiti muteuro wachauitira na 12 o'clock achiita nenzvimbo yaida kuti saka nguva akatanga kunzwa mapito vanotsemura matombo avo. Saka vanhu voti andi pane nzvimbo ichi pakavanzika pokuti matombo asvike, ndo pawakaenda zoti isatosvikurika vatomboraro chiti ano matombo achi apfuure. Saka se iye munhu angatisoadamira kuti ndinda kuti ndikunzi 12 kudza dzakwana kuti ndiite muteuro wareretera muteuro 12 weidzodzo. Takatora ndo pakatonzwa dombo rakuti varangouya 12 dzenguvai dzemasikati, zvakaitwa masikati zvazvizvimanizvi zvakaita masikati emakusena. Saka tatogara uchiti 12 kozi pacho paida kunoita muteuro ndo yanga iri rodhi yacho pataifamba kuti tiende, ndo rodhi yacho yaitsemurwa. Saka taitomira kusvika matombo yachi vapedza kutsemura matombo. Zvichireva here kuti muri ipapo maitonzwa matombo kana kuona matombo aitsemurwa? Vaiza mapito nemotikari dzavo dzedzi vachiridza mapito pepepepe vachingoridza. Saka panga tiri kwanguri kwakawanda, kwanga kwatandakatowanda tichiti vatange vaclear. Saka ivo Baba Philip vanga vakatogara padombo ndo vaitodongorera vaitoti vapedzere kutsemura vaita sei. Saka nguva pakapera kublast pane dhasiti rerasumuka rere ndo vakatotanga kuti amana guys I think safe panapa tichikontinue chienda kwatira kuenda kunoita muteuro wacho. Makanga mustori panzvimbo yamainamatira maitofamba kuenda? Tandiri panzvimbo imwe takatanga kusvikira, tandiri nzvimbo yatainoteurira apazipo pataitora yainge nzvimbo yataisotesa mabhegi edu tichiti nzvimbo yatinozvina. Asi patakazonohwanda kusera kusiko kwatainamatira, takazoenda paseri pataiwanda tichiita matombo kuchiti mbozi matombo aispray. Saka mutokwira panzvimbo pamusoro muchana panokwanisa kuti muhwande matombo. Muri kunzwa sei makanga muine mushakabvu ofa nerufu? Zvikutorwadza zvekuti nyaya yacho kuti ikwanise kutovhaka mawana zvakaoma, nokuti takatoona pozi takatozvishamisa kuti munonzi atemwa dombo. Ndopa takazomhanya kune vachivatsemura vanga vatori pedyo munhu atemwa nedombo. Saka vakasvika chovha vamurepa vataenda motikari yavanga iri pedyo vapinda mumotikari vatatakura tabozi takatozomutakura vatamuisa motikari yavo takaenda naye paclinic maservices evaclinic. Takati no seini nangu ndine injury yanga ndagara ndinayo, ndine response ndakasvika ndikamboona zvangu kuti paclinic nokuzonyungupa tikati no papacific pane mbiri yekufa vanhu, but takutongoendawo zvedu
nokuti ndo hospitari pachi iri pedyo. Kana vakasvika vakaita zvavanoita tinotofa kuti mhanya nekuchi parinyato. Saka ndipo takazosvikawochi paPacific. Zvotikana manesi vaitotya kumubata. Akanga akakuvara pai, dombo iri rakamurova papi? Papa munhu yese yanga yakatsemuka kuvhurika. So apa pana apa point iyi yakatotsemuka iyi. Pamunhu nepamusoro pemhuno. Pamusoro pemhuno nemhuno yese yanga yakatsemuka kugumira pamuromo apa pazasi pemhuno uko hakuna kuzosvika, asi pamusoro pemuromo kusvika pamusoro pemhuno panga pakatsemuka pese, ganda rakatovhurika. So dombo rakarova Madzibaba Philip, mungaritsanangura kuti ranga rakakura sei? Makariona muchiritsanangura mungati ranga rakakura sei? Noti padombo ranga rakakura azvibhakira zviviri zvemaoko, ndo saizi yedombo. Patakatosvika dombo rakatomboshaika, tichiti dombo iri wozi taitasira dombo neropa. Saka dombo hatina, asi mapurisa pavakazosvika zvichiendereka pavazoona dombo riri fresh rakatotsemuka rine drill yekudrilla zvoti ranga rabva pacenter chaicho pedrill. Ndopakazoona nekukura kwaranga tone sharp end ndopakazotora exhibition yavachizoona. But azoenda pacho pane area yacho yanga ichiputidzwa ndo nedistance vanga vakukalkulata distance yekuti dombo razofamba sei kusvika uko rasvika sei. Inini mungati ndinonzi Amai Manda, ndiri atete vemuchakabvu. Saka zvakaitika ndakanga isusu ndakangodzwawo ndandisiri pano zvangu. Ndakanga ndiri kwandakanga ndaenda kutaundi. Saka ndakatozofonerwawo ndiri munzira kunzi tete manyai kuno Madzibaba Philip ari kunzi atemwa nedombo asi akuvara zvakanyanyisisa. Saka kwaakakuvarira kwacho ndichitomubvunza inini munin'ina kuti dombo rinogotema mutimi manga aenda kumasowe, dombo rinomutema rigomukuvadza, ringadi dombo rirudziswa, kanzi hazvisi kuzivikanwa chimhanyai kuchi paPacific kumabvuko muzonzwa kuti ko zvafamba sei. Ndopandakafamba inini ndobva ndangosikoburuka panenge pakamunhu. Ndamburuka pakamunhu ndopandakabva ndamhanyira kuPacific. Ndichisvika ndichisvikosvikawo ndakasvikosvika ndichiona pane vana vamwe vakanga vagara ipapo, vana sisi nanasisi nehanzvadzi yangu imwe isipo. Ndopandakati ko chiiko zvikanzi ari kunzi atemwa nedombo anga akaenda kumasowe, kuri koko uko kumatombo uko kurikutanga kuvakirwa dzimba uko. Saka kunonzi kwanga kune vanhu vaya vari kublasta matombo. Saka blasta kwavari kuita matombo kwachona vanonzi ivo vakanga vakagara pavakanga vakagara. Kugara kwavakanga vakaita ikoko ndopavakanonzi hanzi handisi kuziva kuti zvii zvakaitika ipapo. Asi hanzi akazotirega ndisumuke ndione kuti pamwe matombo aya hachisiri mumudenga. Ndopanongonzi dombo iri rakangobvawo somewhere randomly. Ndobva rangouya ndobva rangosikomutemba pamhanzi apa. Ndichibva ramutemba panonzi pakavhurika. Saka ini ndichisvika kuhospital ndakasvikosvika ndobva tabvunza toona madoctors nemanesi zvekungoradzidza kungotiti zvekunge vane zvimwe zvavari kuda kutaura asi zviri zvinogona kuzotivhundutsa vachiita kuti timbodzikamisa hana. Saka inini ndakavende kungonetsekana nokufungidza kuti maybe zvaari kunzi arohwa musoro, pamwe maybe zvaipa zvokuti pamwe atomwa munhu asisanzwisise zvavari kuita. Saka ndakamboda kumboti nditeerere zvaitaura chiremba kuti chiremba nyatsotsanangurira ndione chirenga hana imbochibva yarova. Ndobva ndangoziva kuti ndofunga mwana wanzvadzi yangu aita se ashaya. Saka ndopatakabva tazoudzwa kunzi aita se ashaya. Asi kutaurwa kwazvo zvinonzi isusu takauya takasvika mari Sunday evening tikasvikosvika mumba. Tasvika mumba vakatiwo takangosvika ndobva taitawo munamato yatakaita taibva zvedu kunama. Tasvika ipapo ndobva vanditi vanga vane mbatya dzavo mabhegi avo vanoenda kumasowe nawo. Ndobva vaita se ndobva vatiwo ndikuda kuenda kupi kumasowe asi tiri kunorara ikoko. Tikati uri kunorara ikoko ko zvauri kunorara ikoko hoko iwe zvauri kunorara ikoko
uri kunorara unani muri vangani? Zvikanzi ndina vamwe madzibaba matatu tine nhau yatinayo. Tikati isusu kana zvamune nhau zvamuinawo imimi zvamunoziva kuti unochizoenda ikoko aenda hako mwana wanzvati. Ndo patakapesana naye ipapo. Asi uyu munhu anga ari kunamata kubva ari mudiki achinamata mwana uyu. Saka kunamata kwaanga achiita anga ari munhu anga achinamata zvechokwadi zvokuti wanganyatsonzwisa kuti kana akakutaurira chinhu anonyatsokutaurira chinhu chechokwadi charo kutaura chaunonyatsonzwisa kuti ndizvo chisinganyatsonzwisisa kuti zvinenge zvichifamba sei mumweya. Saka zvakazoitika zvachiona ipapo akazongoti taga abuda achibva aenda. Saka inini ndaakubva kwandakabva ndopandakanzonzi mwana atemwa nedombo. Mwana atemwa nedombo. Tozobvunza kuti dombo racho nakuzikanzi aiwa matombo ari kublastwa. Matombo ari kublastwa ndo asvika akamutowa pai. Saka panonzi pakabuda akakuvara pese pakavhurika para. Munhu anga ane vana vake vana. Iye mukadzi wake wokutanga akashaya. Ndokusiya vana. Zvokuti zvinhu zvanga zvichitomunetsa anga ari munhu anga ari kutotamburawo zvakasina kana chinhu. Okuti anga ari kutotambura kuti ndosiyira ne vana. Saka nemwoyo wokurwadza kuti inini ndakashakirwa nemukadzi taimboedza kuti wadi kutipa vana kuti timboita sei? Timbogara timbokubatsira uchatora zvako vana vako. Asi iye nemwoyo wokurwadza kuti vana vangu aingoramba achiti aiwa sendi newa. Ndonga atora futi mumwe mudzimai. Saka kutora kwanga aita mumwe mudzimai wanga atora anga atori nepamiri. Saka asiya futi mukadzi anichi ani pamiri futi. Saka tasirwa dzakuti nerera vana vazo kuti komana tuna nepamiri pane mukadzi. Saka zvinhu zviri kutibata zvakanyanyisisa zvokuti hatisi kumboziva kuti tingatangire papi kana kuti tingapedzere papi. Asi mwoyo uri kurwadza tarasikirwa zvakanyanyisisa nokuti ndiye vangari takasirwa isusu. Hanzvadzi yangu yakafa 4 years ago ndiye anga ari baba wake. Saka ndiye anga akugara pamba ipapa. Asi zvanga zvakaoma kwaari, handidi kukunyeperai vana vangu. Zvanga zvakangooma zvokuti kana kushaya kwaita vana kana kuchikoro chaiko vana zvanga zvichitotiomera kuti tizive kuti tingamubatsiri sei mwana anga ari kutambudzika mwana handidi kunyeperai. Ndopapo pasvika tauna yakadai zvakare. Saka tasirwa nerera ina nenhumbi yechishanu. Ini ndinoitwawo Loveness Mutombo nemushakabvu ndiri mumusukuru mwana wanzvadzi yamai vangu. Saka pari zvinezvi nekufa kwaaita munhu anga achinamata chechi yemasowe mumhuri ndiye ega anga achienda kuchechi iyoyo. Asi isusu wose mhuriwo tatichitiwo dzimwe nguva tinouyawo tichitombounganawo kana achitiwo minamato tinouyawo paminamato yacho. Kana ati pane minamato inoda kuitwa tichitouyawo tichiya paminamato. Asi isusu kuti tichinyatsoziva umbowo hwakakwana tiri kushaya. Ende zvinhu zviri kutirwadza kana kuzvigamuchira patakazvinzwa semhuri tiri kutadza kuzvigamuchira. Tiri kugumirwa. Mukadzi waasiya akamutora gore rakapera muna November ipapa. Ezvine zvamusiyani pamiri. Saka ndo umbowo hwandingape pari zvinezvi. Asi kuti zvinhu zvaripo ndezvekuti mhuri yese hama dzese nyangwe ivo vamwe vanamati vake vacho vaanga achinamata navo vari kukahadzika nazvo nokuti hapana ane umbowo hwakakwana kunze vaakanga anavo. Chechi iyi akanga atanga kunamata rini? Anga ane nguva yakareba zvakadii achipinda chechi? Chechi yanga ane nguva makore ndisisatondera hangu. Asi mwana yakakura achinamata Roma paazongoti yarukeiwo semunhu paakanga ane mhuri yake paakangoroora mukadzi wake wokutanga ndo paakatanga kupinda chechi yake yemasowo. Anga ane nguva achinamata chechi iyoyi. Tinoziva isusu kuti nguva inotisvikira zvakasiyana-siyana. Munonzwa sei kuti hama yenyu imimi yawanikwa nerufu ari pakunamata? Zvinhu zviri kutirwadza. Zvinhu zvinotirwadza nekuti tinoziva kuti kunamata munhu unenge uchienda kunonamata Mwari kuti Mwari vakubatsire, Mwari vakuchengetedze. Asi munhu uchisvika uchizosvika pakusangana netsaona yakadai, zvinhu zvatikahadzisa ende zvinhu zvatirwadza. Nanhasi hatina kana rekutaura. Tiri kugumirwa, tiri kusvika pakushaya kuti zvafamba sei munhu anga achinamata. Zvinhu zvatinetsa. Inini nemukomana ashayo mwana wemukoma wangu mukuru. Ndiye anga ari first born remwana womukoma wangu mukuru.
chii chamungade kutaura pamusoro pemwana wenyu, nekuti tikuona kuti tsaona iyi yakamuwira ari pakati pekutonamata? Wangu zvandingakwanisa kungotsanangura pakurufu rwemwana wangu ndoti munhu tinotenda kuti akafa ari pamunamato achinamata Mwari. Saka hatina zvizhinji zvatingakwanisa kuti titaure. Munhu afa achiziva Mwari, sezvo muziva kuti kunamata chinhu chinodiwa, asi kune vamwe vanokundikana vasingakwanisa kuchiita, asi yanga ari munhu anga achitokwanisa kuziva kuti kuna Mwari. Saka hakuna zvizhinji hangu zvandinganyanya kutaura nekubatikana kwandakaita nemwana wangu. Chekutanga ndoda kuti ndabatikana zvakanyanya pamusoro pamukoma Philip. Nini vakanga vari sekuru vangu chaivo. Saka ndabatikana zvakanyanya, akanga ari munhu akanaka chaizvo. Aindibatsira mune zvakawanda uye aibatsira community mune zvakawanda, kusanganisira zvekugadzira zvemotokari. Ndokwati ainyanya kuzopindira nosasekuru wangu inini. Tikatarisa history back yekumhuri kwavo kwana Manombo, baba vake ndo vakatanga vachitoita zvekugadzira motokari, vakatondibatsira kunyange neniwo kuzoachivhawo macertificates andinavo. Munhu wekuti aindibatsira ndichibvunza kuti sekuru padai so ndodai so, kusvika vazoshaya tikazona tanga kufamba navo mwana wavo anga vari sekuru vangu zvekare vachibva kuSouth Africa, tikabatsirana munhau dzekugadzira tichienda takadaro. Saka ndabatikana zvisingaite, anga ari munhu akanaka zvisingaite. Hasha dzanga dziripo pana sekuru wangu, asi haiwa hapana chekushora. Munhu akabatsira vanhu vakawanda zvisingaite, zvisinei chete nekugadzira. Even mucommunity munomu mune zvinhu zvakawanda zvaitika, vanhu kusanganisira vanhu vemadrugs, vai vanouya vachimhanyisa motokari, vanouya vachida kuvhiringidza. Aiti pakaona paine ruzha aitira kugadzirisa kuti vanhu tive tino vanhu vanowirirana. Nyaya Takatarisa rufu rwavo, tanzwa kuti firo yavaita. Imimi muchinzwa kuti ndo zvaitika kuna Philip, makazvitora sei? Inini semanzwira ndakaita ndakabatikana chaizvo, but nemazero andinoita hangu inini semunhu asi ndansiri panzvimbo hangu, ndisingazoziva kuti kambani yanga yakanatsoita here ma-safety precautions anotenderwa, ndo panenge atoite question mark napo. Asi kana vanga vakaita hapana hapo chekuita, inguva yaMwari. Asi kana vanga vasina, ndo pandingangoti panoda kutorwa measures kuitira kuti njodzi dzakaita seidzodzo dzisarambe dzichiitika munharaunda matei ndichigara. Vazhinji vatataura navo, vamwe vati tsaona iyi yaikwanisa kunge yakadzivirirwa dai vanoita zvekutsemura matombo kana kuti kudhura matombo vakatora zvinofanira kuitwa pamutemo kana vanhu vachidhura matombo. Ipapo ndinoti vakakonzeresa tsaona ndakange ndisipo, asi vanotsanangura kuti pakange pasina chekudzivirira, vanhu vaingoblasta pasina kuiswa zvinokonzera kuti zvizokonzeresa tsaona. Dai vakanga vakadzivirira, dai pasina tsaona yakaitika, mwana wangu dai ndanga ndinaye. Chazvanakira hazvo ndechekuti inini ndine ka-experience mbichana kashomanini kekuona panhau dzekuputiswa dzindakamboseenzawo kumaini. Saka ma-precautions anonyanya kukurudzirwa kunyanya, for example zvakaita se-KW blasting, inotiyo kana ichiputisa inoisa matombo, inonzi mavhiri, mataya aya anenge apera kushandiswa aya, yovhara yotora maneti yoputisa, so that matombo aya kana paanoputika pepa haite se explode zvekuenda kunze, zvinova zvinodzivirira njodzi dzakaita seidzodzidzi. Saka ndo zvatonyanya kukurudzira kuti vanhu vanonyanya kuputisa ava makambani, makambani ndokwatinoraramira tirambe, but ngavatry by all means kudzivirira kuti njodzi dzakaita sedzo dzisarambe dzichiitika munyika yedu iyo yeZimbabwe iyoyo. Vanhu vanoputisa matombo aya vachiona vanhu vachifamba kunzvimbo dzavanoputisa matombo vanombodzinga vanhu here? Kuridza pito kwavairidza pito, vairidzira kuti vanhu vabve here? Ndofunga sekudaro. Vaidza pito yekuti vanhu takutsemura vari munzira mirai, wozvapatona mavakadzi vomuhova vakatomiswawo. Saka munhu wese ainzi sudurukai munogara
musuduruke panzvimbo yacho tiri nemapito ndoinge saini yavo yemapito pambasina maflag zvavo pamwe vaingoshesa mapito chete nemota yaingoridza bhero chete. Mungati here tsaona yaikwanisa kunge yakadzivirirwa? Mafungiro anogona kusiyana asi bhozi mawiri akaita dombo acho isi mystery hazvinzwisiki nedistance nemafambire pacho ka nepambakagarwa pakahwandwa ka hazvinzwisiki. Ndo maonero angu kuti ndiblame kuti ava not vanhu vane maonero avo makada kuti masafety aya ekuti vanhu vanaitsemura vanaisawo matai kuti pressure yekusungwa kwematombo asachi aya masafety precaution aya asi dombo parakabva nemafambiro akaita tichi kuminevha matombo kuya kuseri kune dombo munhu ka mystery ndingangotaurira ndisina hangu ndinokwanisa kublame zvangu asi mafambiro dombo racho kana mafambiro acho akaita acho kusvike patirika hapaimbofungidza pangasvike mudombo taitoti ndo the safest area nokuti kwakavharwa nematombo amo. Mashoko enyu ekupedzisira mungade kutaura zvichida kuvana vesangano, kuhama kana kune iva vanoita zvekutsemura matombo? Inini hangu ndoti zvakanaka kuti vanhu vaise maboundaries kana vachiisa maflag aya kwatomboona simachiwaiza moisa maflag moisa boundary kuti this area pane zvikuitwa than kuti vanhu vanenge vakavarerwa nezvavari kuita pozongo aleitwa nepito zvimwe munhu anenge akarara pito hainzwi nokuti pito ishuwa vanhu yaitonzwira kure zvinhu zvinoona kuti zvinani kuti vaise maboundaries. Tataurazve nevamwe vati nzvimbo yakaenda kunonamatirwa iyi inzvimbo inoyera zvekuti vanogara vakataura kuti vanhu vasanonamatira ikoko. Dambudziko rakaitika iri riri kutisuyisa tese asi dambudziko riripo nderokuti nzvimbo yawakaenda kunonamatira iyi haibvumidzwe. Ndo yakaita kunge iyeyo kunzi shooting area. Saka tinogara takavataurira vana vakuti ukakuite sei akiendwe kungoti sewana wazonyatsoteerera. Asi inini nzvimbo iyoyo ndofunga since 1991 haisaenda mbotokusvika, yaitiwa matare imweya saka ikavharwa. Saka iwane wanga vakangoendawo zvino hapana zvokuita takungochema mhuri dzasara idzi but wana wakaenda nzvimbo dzisingabvumidzwe. Zvichireva kuti uku handiko kwaive nesowe renyu? Hakusiko. Sowe redu isi tinonamatira apo pazasi apo padhuze nengereke ndo patinonamatira. Iwo wakanga waenda uko ngozvichemerawo nhamo dzawo nematambudziko. Asi nzvimbo yawakanga waendera iyoyo togara takavataura iye andozviziva kuti aitozviziva toti hakuendwe. Mazvo hakuendwe nekuda kwekuti kunoputiswa matombo here kana kuti nekuti handiko kune sowe renyu? Nzvimbo iyoyo yakaitwa ngenzvimbo dzimwe dziye dzinera like zvakandi muno zvapano nzvimbo dzimwe dzinera nokuti gomera harikwirikwirwe ndozvakaita nzvimbo iyoyo. Inzvimbo isingaendwe konamatira, inzvimbo dzinoda kuenda vanhu vakayera manyatsopanzwisa amene muchizi wachivanhu. Nzvimbo dzinoyera dzinenge dzinoitika zvese zvese, kana unogona kuona muchakabvu, unogona kuona whatever chinotyisa nzvimbo yacho iyoyo. Munoda kuti kudii kune zvichida vana vesangano kana kuti kune vakakuteerera iko zvino? Iye manje so tiri kukumbira kuno munhu wese wopasangana apa nowamwe wese wari kutinzwa kuti nzvimbo iye haiendi kuita sei kuonamatwa. Takaita zvatakaita mukati menzvimbo iyoyo zvikapera zvakaita sei zvakadaro so haiendi kuonamatwa. Ino nzvimbo ino chakabvu, inzvimbo ino zvese kana zvepasi panapa izvi. Saka haiendwe. Tinokumbira vanhu varege kupota vachienda kotandarira koko. Nenzewo tinogona kuteerana nomuchakabvu handizivi kana kuti newachakabviwa hauzogona kuwakunda. Zvinoda vanhu vanenge vakayera, saka hakuendi kuonamata. Ndo chichemo changu kunoti tese tasara tifanire kuenda mukati menzvimbo ipi iyo. Zita rangu ndinoitwa Stella Musha, muri paDestiny TV. Musakanganwe kuita subscribe.